Right, wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks. Tripanaba patinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo patinongwavha malatest patinokwigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe kuti mugare muri up to date. Kuna vatisati tasangana nawo ngasati wationa muna 2026 tiringoti happy 2026. Mwari vakuchengetedzei, Mwari vakuitire zvakanaka, musakanganwa kunamata, ukamuka usaskipa prayer mugore ra2026 uyezve ma10 days ngatingofambai nawo. Mwari vachitiitira zvakanaka, Mwari vachitikomborera. Munoziva DJ Sparks ibig fan yemastories ezvinenge zvichiitika kuchurch kwa Prophet Fred. Ndimo anofarira nyaya dzinenge dzichiitika, ndimo anofarira nyaya dzevanhu. Sande video yandinaro panapa hanzi munhu akauya muchechi neupombwe hunyoro. Saka ndichaplaya video panapa muone kuti chii chakazoitika. Amana akagonzewo kwako, vanhu vari kukamburwa, zvinhu zvacho zvaakutyisa. Vanhu vacho vachatrustike, vakadzi havachatyawo, varume vacho havachatyawo futi. Saka ndichaplaya video iri panapa muri Zimbabwe, then mobva maonawo, then mobva mazokomendawo because maonero enyu nemafungiro enyu akatikoshera singaite. Then kunoda kuzomaketa zvinhu zvavo nesu wakasununga kuti bata bana madzobuda pascreen apo, then toona kuti tingaite sei, tingashandidzana sei, tingaitisa nemari sei. We are open for business. Tofanira kungoita something. Saka ngatinzwe kuti zvakamira sei. Upombwe unyoro vana muna matyira machema nechaita kuti muye nemukwasha nemwanasikana. Ndachema nemba yemwanasikana wangu nemukwasha wangu uyu haina kumira zvakanaka. Roverai maoko ambuya vauya nemukwasha. Chii chiri kunetsa pamarriage yako murume? Changa ndichichemera ndechekuti tiyananiswe nemudzimai wangu tuwirirane, asi yekutaura nemaboyfriend anenge achitextira matext. Saka makato nemamwe mazwi muri kuti makamubatira mameseji. Ndo zvakatoita kuti aite Avaraka uri kunzwa nyaya yekutaurwa nembesu. Tikatota topic yekuti mukadzi ndiye ari kukumbirwa here kunzi amire kutaura nemaboyfriends. Avaraka kuno varume varipo. Hai ninika. Amen. kumba kwawo pane mamwe matext acho. Osaka vakati vaturi kumba kwanambuya Vari kumba kwawo kutotera. imi mama ndiri kuona matotanga ma10 days kai. Hongu ndiri kuwanamatira vana ava, ndatopa ma10 days. Saka imimi kuvanamatira kwamuri kuita pane zvimwe here zvamuda kuti Mwari akuitirei kana kuti mune rimwe dambudziko here riseri vana ramuri kunamatira pama10 days enyu? Dambudziko randinaro nderevana ava, imba yavo ndoda kuti imire zvayanga yakaita sepakutanga. Saka kureva kuti ma10 days aya ndo amuri kufokasana nawo. Amen. Varoverei maoko mufungo. Unonoerwa maoko ukazvinomira zvakanaka futi. Inini bamnini asikana makadini Chiripo makadiwa. ichokwadi here chokunzi hanzi pane mameseji amuri kutextira nevanhu? Hachisi chokwadi. Profeti munhu wandaingoenda naye kuchikoro anonzi Kosi. Takadzidza tese kuchikoro, saka ndiye wandongotaurawo naye pamameseji. Kosi maitira waita kosi aya kaya. Kosi Cosmas. Now hatingagone kupinda mugore ra2026 tisina kupa ma-spiritual spectacles. Hazviite. Mutorocheya muroere maoko mukomano. Let's go. Makatarisa apa kana paine zvamaona ndoda kuti mundiudze kuti maonei. Profeti, nguva yandakagara pa ndaona mushini weBP nemapirisi. Mushini unomezhesa BP. Right, lazima ngenda pafona. I'm very sorry. But manzwe here hanzi hatingazopedze gore tisina kubva tamboratidza wano maspiritual.
zvinhu zvacho zvinobva zvanyatsondivhiringidza but still ane zvaaona chega tichinzwa kuti zvinoreve chii ndo zvinhu zvakanyanyokosha. Pisi akati wandei nechijira chinyoro choita like chinogezeswa mota chiwesi. Okay. Arore maoko. Ibvisere chair. So kunonotsai kuti muwe kuno ndiani mama? Musikana. Okay. Wanonoka nei kuuya kuservice? Munhu waMwari chandinonodza ndechekuti kwanga ndichirukwa kwangu akazarisa zvisingatomira kuti vanhu vese vapere. Watorukwa? Hongu munhu waMwari. Murore maoko tunyu zvinyowani wena. Kwakazarisa? Hongu pamba pakazara vanhu vanga vakawandisa zvisingaiti saka ndenda toita wekupesera. Saka ndisati ndazononotsa mama kuti vatuye kuchecha. Mufana uziva ndikangokwenya ndebvu pane zviri kuitika. Now, zvekuti waonei toda kuti mbozvisiya. Rikatimbogadzirisa nyaya musikana uyu. Pana anodo here kuti angoya kuno kumberi. Ndingomuudza kuti aite something. Pane mudzimai here? Mudzimai. Mabva kupi? Norton Prophet. Avarore maoko all the way from Norton. Anoda zvinhu manja. Vamhanya kuuya kumberi. Amen. Ndizvo? Chokwadi Prophet. Okay. Okay. Ndokumbiroka kuti utambidza vabhegi rako. Guys, muona zvikiitika pavidhiyo iri. Vurai bhegi rako mama. Pinzai tone ruoko rwenyu muchitiradza kuti mune chii. Ifoni? Kwete, I think ndeche makeup. Makeup. My eyeshadow. Okay, batisai muridzi. Mune tawe onyoro. Mama, mira yenyu kuenda kumberi. Mukaramba muchibata mhino zvenyu. Ndokumbira kuti muise bhegi roro pasi. Maenda pane tepi yemvura yamunogeza maoko. Iwona samu reZimbabwe ndo zviri kuitika izvi. Tiripo pakukupakurirai nekukuudzai zvinenge zvichiitika, ngokuupdatai zvinhu zvinenge zvichiitika. Saka iri vhidhiyo iri zvinhu zvakaitika musi weNew Year. Mabrand new, mastaira manyowani. Unoda kuti ndigadzirise marriage yako but ndoda kuti uteerere sezvandakukuudza. Totenda Prophet. Chijira chawaona ichi, chinyoro ichi, ndo chamunonotsa, ndo kwamunonotsa
kureva kuti chijira ichi ndo chaatoshandisa kupukuta achiuya kusevhisi. Apedza kurukwa masikati kare kare wazi, ndobva wawirana Kosi anova wamuri kunesana naye kuti let's hook up. Ndo vaita hook up, ndobva mudzimai wako warohwa naKosi. Saka kuona kungochiita chimushini cheBP ndiwo chabatwa neBP ukaramba uine munhu. Number 2, mapiritsi ese auri kuona ndo charwara nawo. Chaungochifunga kuti chiwesi, handi ndo chijira chawaona chaufunga kuti chiwesi. Amen, Prophet. Iwewe kana uine zita rakafanana neremwana wangu ndokurova, unonzani? Ndonzi so mama, 10 days enyu amuri kuti imba igadzirike. Kutaura chokwadi kana mama akatsanyira kuti uyo adzokere kumba, ndizvo zvisho. Iwewe handigone kuti ramba mukadzi nokuti ndiri mufundisi. Bada wangu uri munin'ina wangu. Ndatomuning'ina wenyu hapa. Ndatomuning'ina wenyu hapa. I love it. I love it. Manje ndakabvisa bhachi remufundisi ndokunzwa kuti muning'ina ka. Siyana nazvo zvinofira mahara. Amen, yoyo. Prophet, maita basa. But kana ndiri mufundisi ndechiti imba ngaibatane mwana wamai. Asi kana ndiri mukoma sezvawakumbira ndiite mukoma, ndiri kukutaurira kuti uyu munhu uyu chifambi chake chiri muropa. Ukaona munhu anototakura chijira kubva kumba, hachina kunotengwa kakwavaenda, chatobva kumba. Iwo wakaita nharo ndinochidhambanudza ichi, tikaona tovana tuchiswima ipapa. Prophet, ndiri kutoshamba. Hando wati wamfana wangu inogara pasi mfana. Ndana. Totenda. Ndinogara pasi mfana. Decision inenge iri yako. Vati yamukoma. Mama can imagine kuti 10 days enyu yakaya. Ndanyara baba, ndanyara munhu waMwari. Ndandichitotsanyira imba yemwana wangu. Ndashaya kuti ndotarisa pai ndipande mukwasha. Ndapererwa baba. Handichazivi zvekuita. Vana. Ngoti maoko angu achada kuzonamatirawo. Handizivo ndingakutaurirei kuti kudii. Chandingangokuudza chekuti mukomana ari kukupedzera nguva. Izvozvizvi munoona chiri kurwadza pamwana wayo ndechekuti pavakanetsana nemurume abatirwa mameseji ndiye akabva ati ndoenda. Kuenda kwaakanga achiita akanga achitocreata room yekuti paChristmas pesa paonane mukomana, neNew Year negore dzvaonane mukomana.
ipapa pa handiti mukwasha anga ati mama towirirana kuti gore rineri mangwano kuswera mangwano totora nemhuri yake vodzokera ndozvamamawirirana mama ichokwadi munhu wamwari handizoziva kuti munin'ina achafunga sei but pakaipa pakaipa unonge uchiti ndanetsana nemunhu pamwe anoenda kumba kwavo kuti ambonyatsonofunga izvo anenge atienda kumba kwavo kutonocreata room yekuonana nevanhu vake iwosipo. It's so sad. Hazvina kundiitira zvakanaka mwanangu. Handizive kuti uchaita sei, asi chandingangokuudza ndechekudai wasiyana nezvimwe zvinhu hazviiti. Kukutaurira chokwadi neuyu marriage hapasisina. Asi kuti kana ukanga wazowanirwawo nyasha ukapindawo mune imwe marriage chisiyana nazvo. Garai henyu pasi. Atorongedza chijira chake wena. Indiri ndaitongochisiya ipapo. Kuuya kuchechi neupombwa unyoro. Upombwe unyoro vana muna matyira imi. Muna matyira. Kuchechi kunotambira vese but angatisazodaro. Kuchechi ngatikurespect chokwadi. Kochirasira kazvichira zvakoko. Uye akamimba yaMwari kako ndeme munhu wese. Upombwa unyoro. Right, mune Zimbabwe, don't forget to subscribe, like and share. Gachinga the first time I go panapa, so subscribe, subscribe because tunoyana ma video akaita sei waya each and every time tunoita ma podcast zvakawanda zvatunoita. Saka kana wakapenga gara subscribe over ringa kabera ako kuita kuti pese patinokana something brand new unoona notification inosvika kwauri direct zvinokuita nyore kuti uziye kuti pane something chataita sei chataposta. Kuna wasina kuti follow gara mati follow awo zviri very important izvozvo because Facebook tiri active zvekutodaro, TikTok, Instagram tiriko, munongotsvaga DJ Sparks ZW. Vada kuita business nesu, we are open for business. Namba dzedu ndo dziri kubuda pa screen idzo 0774045235. With that, 4.